Tinokutambirai nomufaro panhepfenyuro yenyu ana Mhanduwe hedzinoi nhau dzomanhoko a 30 Kubvumbi. Mutungamiri wenyika wopfachura ache mari yonyika nondege. Panguva nyika yese iri kuchema chema nokusaya mari yokuti vanhu wararame kana kuti wawane mushonga muzvipatara zvonyika, mutungamiri wenyika ari kuita ache mari yokupfatsura. Nyasi kwauya ndege kubva kudunhu reDubai kufamba nhambo yakakurisa kuti izotakura wakuruwo kahwendo komaminetsi 30. Kuingidzira kusaya hanya kwawo, paribe zvimwe zvareketiwa nozvokahwendo ka. Aka ndokokutandaba wachiita kahunuka heno kuti zvichapera rini. Dare guru redzimhosva munyika ratura mutongo kuti makanzuru anoti yeHarare pabodzi pono Chitungwiza dzichiseenzera dzichiseenzesa dzichiseenza nohurumende dzirekere kuzvokuparadza zvivakwa zvowanhu. Mutongo uyu wakatuhwa mushure mokunge magweta anorwira kodzero dzowanhu aendesa hurumende nomakanzuru ya kudare nokuti kupwanyiwa kwozvivakwa kwaipikisana nokodzero dzowanhu dzekuti wanofanira kuwana pekugara. Mutongi munyaya iyi ati makanzuru ya nohurumende waifanira kutanda wanhadzira nzvimbo dzokuti wavari kupwanyira zvivakwa wawane kuenda wasati wapwanya zvivakwazvo. Izvi zviri mubumbiro romutemo uye muzvibvumirano zvopasi rese zvokodzero zvowanhu. Chihwere chodzihwa mupengo chotanda kusveta utano muwanhu wakati wandei. Nozuro pakaita wanhu watsva wasere wakabatiwa nochihwere ichi. Pawaserewa pane wamwe wokumaruwa wokwaMurehwa wakabatiwa nacho asi waribe kana kumboenda kunze kwonyika. Chihwere chowakatenge waendera kuchipatara ndochochimhungwe. Izvi zvabva zvapa kusha kukuru kuwanhu kuti hurumende iri kuita zinyekenyeke isingatore matanho okuongorora wahwere wechimhungwewo nokuti kamuhwariro wanoita kakada kuenderana nokukodzihwa mupengo. Zvichadozikana ba kuti chimhungwe chiri chega chere kana kuti chinenge chiri kuhwandirana nodzihwa mupengo. Zviri kutaura kuti dzihwa mupengo rinogona ratekeshera nonyika yese kana wari kumaruwa akadaro wabatiwa naro. Mukuteerana noana doka kutekaira mukwasha wozuwa, wakuru wohurumende wadoka wari kundotenderera nzvimbo dzakasiyana siyana munyika. Gurukota rezvemari radoka riri pachikoro chedzidzo yepamusoro yeNUST wachimema nokupena magadzirirwo ari kuita zvishambamaoko nozvimwe zvokuisa dzihwa mupengo. Muteveri waVaMnangagwa, Dominic Nyikadzino Guvheya Chiwenga, nyasi yadokawo aino makurukota akawanda wari papurazi reTopika apo wanga wari kumema hawo munda wanzi ndowegorosi. Tazoziwa pokare kuti mundayu wakatotiwa makutukutu omari muchirongwa cheCommand Agriculture. Heno pakaita chinobuda gore rino. Tobatadzo pasi rese. Machiremba kunyika yeBritain okumbira kuti hurumende ibvise vanhu vatema vari kurapa dzihwa mupengo. Danhori rareketiwa mushure mokuona kuti vanhu vatema vakawanda vari kundotsvairwa nacho chirwere ichi kudarika varungu kana wamwe vemamwe marudzi. Izvi zviri kubva zvadira mapfuta pane kanyaya kari kutenderera kokuti chirwere ichi chakagadzirwa kunyika yeChina. Wamwe wabva wabatanidza kupfa kuri kuita vanhu vatema kunyika yeAmerica zvichienzanisiwa nemamwe marudzi pokare kuti kwakanyangaritsa. Zvinoreva kuti dunhu reAfrica rinotoda kuchama kungwara kuti chirege kugotekeshera chirwere ichi nekuti tingapere kupfa. Nyika yeSouth Africa yotanda mupfigwa wakaderedziwa mangwana. Nyika iyi iri kuenderera mberi nomupfigwa asi uyu unenge wave nemamwe mamiriyoni nechidimbu wachatanda mabasa. Kuingidziwa kwevanhu vari kuzoenda kumabasa kuri kuitiwa kuti upfumi hwenyika hurege kuramba hwakagwadamisiwa nochirwere ichi. Zvizhinji zviri pekuchinja kuwanhuwo zvawo nokuti wari kundobvumiwa kuti wadzingirisane nomhepo kweru kweru bedzi asi mudoko wozuva wopera wari paumba. Wanotengesa zvokudya ndiwo wamwe wachabvumiwa kuita zvishoma. Wana wezvikoro pabodzi pono wadzidzi wozvikoro zvepamusoro wanzi wari kuenda ba kuzvikoro mumasondo ari kuteera. Zvichazozikana pamberipo kuti wachaenda rini. Kureketa kuno, wanhu wanopfuura zviuru 5 600 wabatiwa nacho zvanyasi. Tichindori munyika ibodziyo, hurumende yati yaita chiende benhuke panhau yokutengesiwa kwofoja. Pakatuhwa mureketo womutungamiri wenyika wakareketa kuti foja ichatandawo kutengesiwa kubva mangwana. Asi wanhu wese wakandosara wari kuzvibvunza kuti sei zvadaro nokuti foja inovhiringa mapapu. Hurumende yazoita chisungo chokuti wareke kugosunhura mutemo iwoyo wachiti unobenutsa sure basa raitiwa nguva ino kurwisana nochidzihwa mupengo. Izvi zvasiya wanga wakaringira kukwevera utsi mumapapu wakaita kuputika noshungu. Wamwe wabva watanda kuti hurumende iri kuruza mari yakawanditsa mukusatengesiwa kwofoja noukohwa. Uku ndiko kupera kwenhau dzomwedzi uno waKubvumbi. Toboyana mumwedzi waChiwabvu. Tinotenda zvikuru norutsigiro rwenyu mabiyangu. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.